Slagoti fire them. Them killer. Yeah, yeah. Madovondo madzidzisa inonzi A-E-I-O-U. Madovondo masendera patanzo school. Ndovatambidza mabhesi kana matuku. Ndana mainin saka ndiri pampaka. This time ende ndiri kuataka. This time saka ndiri pampaka. Chakanaka chakanaka urungwe mkaka. Hoi saka ndiri pampaka. This time ende ndiri kuataka. This time saka ndiri pampaka. Chakanaka chakanaka urungwe mkaka. Hoi ndini ndichapinda ivo kana vadzwa ndovakandira mukati kunge sina naomaka. Ndiribati neswaka tamira kure neni kuno unokuara iwe ngoma ndiri kubata kuno kumakata uya nebakatwa tisu dzacho shasha outmate ndicharamba ngoma ndichirova ndosaka vanditadza yo outmate saka ndiri pampaka. This time ende ndiri kuataka. This time saka ndiri pampaka. Chakanaka chakanaka urungwe mkaka. Hoi saka ndiri pampaka. This time ende ndiri kuataka. This time saka ndiri pampaka. Chakanaka chakanaka urungwe mkaka. Hoi tamba navo kunonetsa ndeve kungopoza kwandiri vanonetsa kwandiri vanoshupa tek navo faya tembo vachigaya ngoma ini ndoregedza ndini ndovashungurudza outmate ndini ndovaumburudza outmate ndini ndovapedzera outmate key chefwell yolasta saka ndiri pampaka. This time ende ndiri kuataka. This time saka ndiri pampaka. Chakanaka chakanaka urungwe mkaka. Hoi saka ndiri pampaka. This time ende ndiri kuataka. This time saka ndiri pampaka. Chakanaka chakanaka urungwe mkaka. Hoi ndini ndichapinda ivo kana vadzwa ndovakandira mukati kunge sina naomaka. Ndiribati neswaka tamira kure neni kuno unokuara iwe ngoma ndiri kubata kuno kumakata uya nebakatwa tisu dzacho shasha outmate ndicharamba ngoma ndichirova ndosaka vanditadza yo outmate saka ndiri pampaka. This time ende ndiri kuataka. This time saka ndiri pampaka. Chakanaka chakanaka urungwe mkaka. Hoi saka ndiri pampaka. This time ende ndiri kuataka. This time saka ndiri pampaka. Chakanaka chakanaka urungwe mkaka. Hoi Make it exclusive.